takatarisana nehondo yekusunungura nyika. Tichiita izvi atiite izvi nekuda kwemweya wekuda power. Tiri kuita izvi nekuda kwemweya wekuda kuona nyika ichisimuka ichienda kumberi. Patinotarisa vana vasiri kudzidza kuzvikoro, patinotarisa maticha ari kutadza kuafforda decent life, patinotarisa mhuri dziri kuparara mumigwagwa, patinotarisa vabereki vari kushayiwa mari nemapensheni, patinotarisa youth iri kuparara nemutoriro, patiri kutarisa vakapedza zvikoro vari kushayiwa mabasa, patinotarisa upfumi hwenyika hunobuda uri marole minerals, pati vana vachishayiwa dzidzo inosiya nhaka yeruzivo kuti vagoshanda nezviwanikwa zvemunzvimbo yavo. Izvozvo zvega zvakakwana kuti isu semhuri yeZimbabwe titaure kuti something is wrong in terms of our governance system. Saka tinoda kutaura pano kuti takabatana nemhuri yeZimbabwe mukutaura mashoko anokondema utongi hweZANU-PF. I want to apologize kumacomrades vari kuuya vachiti Stole wakanga uri soft zvakanyanya kuna mukoma Farai Marapira. I wasn't soft. Tichabatsirana, tinoenda tichikura munyaya yekubudawo muzvivhitivhiti nekutaura zvido zvevanhu. Munhu haagone zvese. Tinenge tichienda tichivandudzwa mukukura nekuziva. We are going to do better in the next chance kana ichinge yauya. But specifically chandawira pano ndechekuti nditsinhire mashoko emacomrades vanomiririra zvikwata zvatinoti mapressure groups vakange vachitaura neni nezuro usiku. I understand and I want to appreciate madiaspora pressure groups nekubatana kwavakaita nemacomrades maviri, one in New Zealand and the other one in America. I want to actually come clear and publicly over the issue ye 5-star demonstration yamuri kuti final push for the referendum. Isu pano panyoka yemabhunu atiwanzo supporta nyaya dzema demonstrations, especially kana tikaona coordination yakadhakwa, because we don't want to be part of failures. Takatsinhirwa na comrade nyoka yemabhunu kuti supportai chinhu chakabatanidza vanhu, regedzai kujoina mapoka. Saka izvi zvichiitika, I need to send a message kuti macomrades, go ahead with your mobilization. Isu pano takamirira kuti mutipe date uye neprogress yamava nayo, tobatsirana pakuti demonstration yenyu ibudirire. Atisiri kuzopikisa ma demonstrations as of now. I know kuti your timeline ndeyekuti ZANU-PF isati yavhara ma public consultations ayo kudzosera bill ku parliament, pange paitwa one of the strongest demonstrations in demanding the referendum and showing kuti amusiri part of the people vari kusupporta bill number 3. I understand the fact yokuti the global coverage of the media is of importance.
and izvozvo tinozvifarira zvamuri kuita. Tichakusapotai sezvatinofanirwa kunge tichiita kana zvinhu zvichinge zvakarongeka. If you are moving in that direction yekuti muri kubatana mega pachenyu, mozvifanda zvakare mega pachenyu, kana zvikange zvakarongeka sekutaura kwamaita nezuro, isu pano panyoka yamabhunu tinofamba nezvido zvevanhu pamberi nekusunungura nyika. We are going to make sure that we will be part of that as long it leads to the success. Tiri ma-activists, sezvamuri ma-activists, hatisiri kutsvaga mikana yekutonga, asi yekuti zvinhu zvinake. Whatever chinofambidzana nekugadzira zvinhu mukati menyika, nekuisa mashoko evanhu pamusoro pegomo kuti vanhu vagonzwikwa, tinozvisapota izvozvo. Chatisingasapote kudeura ropa, chatisingasapote kuvandaliza, asi demonstration inenge ichida kuratidza kuti vanhu vaneta vari kuda kusunungura nyika yavo, vanhu vane right yekudhimanda referendum, vanhu vane right of a say muchinhu chinoshandura bumbiro ravo remutemo, vanhu vane say nekunetseka kuri kuita nyika yavo. Kana zvatangwa nekubatana zvamuri kuita, isu pano panyoka yamabhunu, we are bound by the public call inoita advance zvido zvevanhu. Ndo zvega zvandingagona kutaura sekungotsanangura kwandakaita nezuro usiku muchititaurira. Nanhasi ndo zvatinongodzokorora tichitaura pano. Hatipikisane nezvido zvevanhu. The first time comrade vakanditsvaga, ndakaisa pano a poll ndichitaura kuti vanhu muri kuzvipipira here kuti munoda kutaura mashoko nekudefenda nyika yenyu. Vanhu vakati yes. The majority yepano yakataura kuti yes, tiri kuita izvozvo. So we understand hatina dambudziko nema diaspora demonstrations, hatina matambudziko iwayo. Chatisingade kuti tihwandirane, ngatiitei zvinhu pamwe chete. Kana tichifeila tofeila tese, kana tichibudirira tobudirira tese. Kana zvinhu zvakarongeka, there is no problem. Comes to the media coverage, it's not a challenge. It can be done as long chinhu chakarongeka. Saka isu, as long the point of departure is inclusivity and also the spirit yokushanda pamwe chete, isu we put our own blessing. Tinosapota chinhu ichocho. Saka tese semhuri yeZimbabwe, ndati ndibude pachena kuti tiri kuisa kuma pressure groups vari kumobilize. Itai zvamuri kuita. Pamunongopedza munongodzoka kwatiri toonesana. As long zvichishandira nyika, we are going to put our blessing and be part to participate. Itirwai zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Garai mazviziva kuti hatisiri kubvuma kuti tisiye vanhu vachinyombana kana kuti vanhu vachidenhana. Haisiri nguva yekuti nhingi ndiani. Inguva yekubatana pazvido zvevanhu. And regedzai kubatanidza vanhu pazvido zvenyu. Batanai pazvido zvavo, then mo participate pamwe chete. Mwari vakuitirei zvakanaka. Welcome to Zim One, a platform where every voice matters and every idea counts. This is a space dedicated to nation building, shaped by the thoughts, hopes, and lived experiences of the people of Zimbabwe. From the streets to the classrooms, from farms to factories,
From elders to the youth, we bring together brilliant points from different gatherings of citizens across our nation. These are conversations rooted in reality, driven by patriotism, and guided by the belief that Zimbabwe's future is built by its people. Here, we listen, we reflect, and we share ideas that inspire unity, progress, and sustainable development. This channel is not about politics alone. It is about solutions. Not about division, but about collective responsibility. Join us as Zimbabweans from all walks of life contribute insights that strengthen our communities, uplift our nation, and shape the Zimbabwe we all want to see. This is our voice. This is our vision. This is nation building together.